Vachera hameno zvavakaisa mumba umu. Uyu kamudyariwa uyu ndiye akafushira gomba nemagaro akati aisa zvakanzi tinangoti vafana hatinyararei Takanyarara. Vanhu vakubuda mumba imomo maungaita mheno kunga meeting yavo imomo. Vamwe vake vakabuya nekukwatanga tiri vachibuda mukicheni vamwe vakaenda nekuku. Pamusoro mese makateerera nhau. Ichokwadi sekutaura kwaita baba avo kuti pamusha pavo vakafirwa nemuzukuru mazuva apfuura. Takauya sesowe semwana watinonamata naye tikaviga munhu ndokubva tadzoka mukati memusha veukama varipo ndovaridzi vechitunha tapinda mumba ngoni dzakakurukura nawo pamusoro pemutendi watainamata naye vakati ah, munotibvumirai kuti tiite ruzhowa kureva kuvhara marufu ari kuitika pagore pagore aya zvisazodzokonoka futi zvakare nekuti mwana wemafira akaita haasitiwo Veukama vakadaira vakati ichokwadi basa ngaribatwe. Basa raakubatwa ichokwadi vatumwa ndisu kana ngoni dzataura tinobata basa rakabatwa nengoni kusiri kuti ngoni ndodzibate basa. Ichokwadi ndi ndakatotora muteuro wandikatora tikauyisa sekutaura kwawaita kuti wakaiswa muchinjikwa zviri pachena jekerere iwo ndakatifesana nawo asi havana kukwanisa kunditsiura ndakasheta nemagaro ndikavhara zvechokwadi pakusumuka kwangu Handina kuti ndiwaoneke nekuti hazvina basa zvekuti tichaonekana. Ini ndakangoenda ndichiti ndapedza basa rangu vachazonditsvaga saizvo zvavaita nhasi. Chii chawakaisa pachikomba chawakachera wakafushira nemagaro pamba pangu uya kudaro ubude pachena. Tinoigamuchira. Tiri batangoidzorera kwamuri baba. Ndimi mauya nenyaya ino kudare ino dare rekwanyasuru. Yatiri kungokumbirawo kuti imimi ndimi munogona kutsanangura, mugove vateereri, mugove vayananisi, motitsanangurirawo timbonzwa kuti iyi nyaya yamauya nayo yakamira sei. Pamusoro pemambo, makurukota amambo nemamwe muchinzi wavo Kana ndakakanganisa handifaniri kunyarwa. E, pakaita rufu rwomuzukuru wangu ane 11 years akawira vakashambira mudhamu ndobva fira mudhamu gwada saka baba vake vakafa amai vake vakabva vakaenda kuvabereki vavo asi ndakazonzwa kunzi ndozvaitika ndikabvunzwa nevana kuti ah, zvinoitwa sei ndikati kuitwa sei amai kwangu asina kuvaka imba ndasvika kubereka mwana asina imba pano ngauya achemerwe kumupi mumba hatingatambudzi muzukuru Pane zvatikanetsanawo nevana kusvika ndabuda mazviri. Toda kuenda panyaya yegomba. Saka vakauya nechechi yavo vakaviga pavakacherera handipazive ndakazongoona vanhu vouya voti mumba mangu rove rove zvisina attention neni zvakarongwamo handizvidi handizvizive anga tigere panze nevanin'ina vangu vanopisa kuchikomo nevanin'ina vake nevana vangu vokwachikomo tigere panze nepandikaona Mukomana wandisauka nebadza muprofita here ndiani kuchechi kwavo here kungosuku akabata muchinjikwa wake ndokuuya padandari nangoti isati bvunze zvakaita apanzera zvakanda apa tiri mudere mekichen ivo vakarashikana vakaita zvavakaita. Pakadirwa mvura pakaiswa muchinjikwa uyo akatora badza akanga aine badza ndobva achera gomba. Handina kudii achakumubvunza anini vangu ndakati siyai zvakadii zvakadaro nokuti zvimwe zvinozosvika muna taisireva. Vachera hameno zvavakaisa mugomba umu. Uyu kamudyariwa uyu ndiye akafushira gomba nemagaro akati aisa kwadanti tinakangoti vafana hatinyararei Takanyarara. Vanhu vakubuda mumba imomo maungaita mheno kungasi meeting yavo imomo. Vamwe vakabuya nokukwatanga tiri vachibuda mukicheni vamwe vakaenda nekuku. Kanyarara vakadii vakaenda takagara. Ndakazvitongesa ndichifunga ranezuro Ndakambenge ndaita ndichitaura ndikati vati tikuda kuzoita nyaradzo nyaya yedu iri pai iri pagomba vaiti tikuda kuzoita nyaradzo pano ndikati ah muite nyaradzo yani yamunashe makatadza mweya gozoprofita ndinoziva kwamunobva mukusiya mapesanisa vanhu nezviprofita zvenyu zvenhema pano ndikufanira ndagadzira chamboko changu chei chechenze bhasikoro ndikuzorova muprofita iyeye asi wanenge uchirova ndechirova mweya nokuti unenge uchiita zvisiri wakatadza kutaura sei munhu asati afa Zvese izvo zvakauya manje pakucherwa kwegomba iri ndikati nyaya ah, auya apa sei panyaradzo haana kuzouya musondo haana kuzouya pakauya vamwe kana anoti hii hapana akadi akauya nhasi auya apa wati ho ini ndiri monya uye achembera Vakauya vakawanda ndikati oh, vafunga kuti vanodii vanotsvaga kuzorora ngatinyararei chamboko changu ndinacho mhomho vachi chamboko changu chaireva dare ramambo saka ndonyaya yangu zvairevei pamusha pangu zvandisingazive ini Aiwa, tiri kuinzwa, tiri kubva tatongoidzosera kuna vakamdyariwa. Akamdyariwa pane nyaya yataurwa, ndifunga manga makateerera. Tanga tichingokumbirawo kuti muti chokwadi here, hungu here kana kuti kwete panyaya yataurwa. Ihungu, ndakaita sekudaro. Makaita sekudaro. Aiwa, tinotenda. Tanga tichikumbira vakamdyariwa kuti muedze kunyatsoditsanangurira chikonzero chamakazviitira. Chekuti makachera gomba mukadzi makaitawo minana yamakaita ipapo motitsanangurirawo kuti zvakafambofamba sei uyezve ndifunga ava ndivo varidzi vemusha vakanga vakupai mvumo yekuti muite sei pamusha pavo titaure ndizvo vakamzivai pamusoro mese makateerera nawo ichokwadi sekutaura kwaita baba avo kuti pamusha pavo vakafirwa nemuzukuru mazuva apfuura Takauya sesowe semwana watinonamata naye tikaviga munhu ndokubva tadzoka mukati memusha veukama varipo ndovavaridzi vechitunha tapinda mumba ngoni dzakakurukura nawo pamusoro pemutendi watainamata naye vakati ah, munotibvumirai kuti tiite ruzhowa kureva kuvhara marufu ari kuitika pagore pagore aya zvisazodzokonoka futi zvakare kuti mwana wemafira akaita asitiwo Veukama vakadaira vakati ichokwadi basa ngaribatwe. Basa raakubatwa ichokwadi vatumwa ndisu kana ngoni dzataura tinobata basa rakabatwa nengoni kusiri kuti ngoni dzibate basa. Ichokwadi ndini ndakatotora muteuro wandikatora tikamuisa sekutaura kwavaita kuti wakaiswa muchinjikwa zviri pachena jekerere iwo ndakatifesana nawo asi havana kukwanisa kunditsiura ndakasheta nemagaro ndikavhara zvechokwadi pakusimuka kwangu Handina kuti ndiwaoneke nekuti hazvina basa zvekuti tichaonekana. Ini ndakangoenda ndichiti ndapedza basa rangu vachazonditsvaga saizvo zvavaita nhasi. Zvakanaka. Mangwana acho ndopakazofona kuma 11 vakati kamudyara zvakaita mapangu paya zvezvo handizvide. Ndikati nendawa yese kumati mamuzvide. Zvikanzi izvi zvezvo zvakaita zvekuvaka muteuro wako Nemagaro zvezvi zvinoitwa nemuroyi. Ndikati sekuru mukureva here kuti ini ndamuroyi? Zvikanzi aiwa kwete, ndikureva kuti pachibhoyi chedu tinoziva izvezvi zvichiitwa nemuroyi. Ndikati aiwa sekuru zvakanaka, asi ko sei mazoda kuramba makananga inini nekuti pamusha wenyu ndakapasvika kuburikidza nerufu rine veukama vana venyu kusanganisira neimimi, ko zvauya papi? Zvikanzi ndaida kuenda kwamambo dai wanga usina kundidurira zvakanaka, zvino apa wagona wandidurira, ndakuchida kumira kuti kumberi tichazomira takaita sei. Ndikati sekuru ndichauya kumba tozokurukura, asi nokuda kwekuziva mashoko andikati ndichauya kumba, mukuru uyu ndomuziva, anoda kugara ari kumberi pakukura ende ari mukuru wezvishuwa kwandiri. Ndakabva ndaona ndakati pasangana nyoka nechura apa hapaisina kuchawirirana, nekuti kana takutaura tiri two isakambobva murufu ko tatu tichataudzana zvipi? Achandinyepera mukuru. Handina kubva ndaenda, ndokuzouya kwandazonzwa ida kutosungwa nedare kuti uya utiratidze zvaukaita, asi zvaiva zvine mhuri yavo ivo kuvanin'ina nevana. Kamuzvaro, ndofunga nemubvunzo wandikade kukubvunza, ndofunga chakavewo chishamiso kwavari sokuti mushonga ungazoiswa pasi ugozofushirwa nemufushirwa wakutaura kuti makaita. Ndo zvinhu zvavanoda kuti muedze imimi kunyatsovatsanangurira kuti chikonzero chatinozviitira tinozviitira chii, kuti tizowanikwa taakufushira nzvimbo iyoyo nemagaro. Ndofunga vangade kuti vanzwewo kuti maka munozviita kuti zviite sei, nekuti nyaya yekufushira inofushirwa nemakasiyana siyana, munofushira nemaoko, vamwe nebadza, imi makashandisa magaro. Saka imi nyatsovatsanangurirai vanyatsonzwisisa kuti chikonzero nei makashandisa magaro. Baba ava handichagona kuvarevhura izvi nezvi, nekuti zvakaitwa izvi nezvandikaitiswa, ndakaitiswa nemweya. Zvanaka kuti wauya kuno kuti vanzwe nhau yavo zvakazara, ingwe muchizarira munhu padhoo uchinzwa kutaura kwengoni, vanzwisise kutaura kwengoni, nekuti kutaura kwangu ini pandikaita ndakapedza ndipandikaperera. Kana vakuda zvizhinji vaite muteuro nevaitise muteuro varimo muno vochinzwa kubva ikoko izwi, nekuti izvi ndezvezwi, haisi zvinyama. Ndinoda kuti ndinzwisise nekuti paita a complainant inoda kuti iuye kwatiri chiri chinhu chokutanga kunzwa, saka pakati pajekeswe kuitira kuti nesuwo tijekerwe. Chokutanga, imimi pakiitika rufu ava makanga muchibatirana here nasekura? Nokuti vataura vachitizvo kufa kwakaita muzukuru wangu vanga vachingoita zvinhu zvavo ini vasinganditauri. Pamusoro ivavo, kugara nokugara taibatirana nababa. Mwana wamukomana anova baba womwana afa nhasi uyu muchitendero ndindakamuiga, nhasi mwana iye futi zvakare ndindamuiga, kuburikidza naye vachitoshedza kuti huya uzoona zvikiitika izvi ndezvechitendero chenyu, fambe nechitendero chibhoi. Aiwa, takuzoenda kumwana wataura kuti vakaramba kuti mwana uyu atambwe nyaradzo, kuti baba vakaramba pachipostori vakati hazviite nekuti hamuna kuchena zvakanaka, munofumuka. Nyaya iyi inoita sekunge bhero rechitima rikarira pana panonzwiwa nekuma hamene mudzimwe nyika. Hapana akazodzoka kuita chipostori, pakabva pamira pakadaro, ndokuzongoguma pazvakaita nababa kuti sangura wangu. Alright, ini ndoda kunyatsonzwisisa kuti pane here chikonzero chaiita kuti imimi mapuwa instructions nengoni kunzi cherai guva, cherai gomba, kana machera gomba morifushira nemagaro. Munganyatsoedza here kunyatsotijekesera apa kuti nesu hamuchajekesera ava chete, apa makujekesera nesu vese vamwe vari kunzwa kuti zvazvinenge zvichireva iye munhu akafa, at the same time kufushira nemagaro kunoreva kuti kudii? Ndibatsirei. Pamusoro, rega ndikutaura chidimbu chimwe chacho ndinoda kuti zvakuda mweya kuti uchirevhura kuti ndakazviitire, nekuti zvinoitwa nekudenga zvinoitwa isu tisingaoni nemaziso asi tichiita. Kuna baba vandakavataura inini, nokuti pakuita chinhu ngoni dzataura ndinofanira kuda kubvunzisa kuitira kuti muzondibvunza mubvunzo wamurikubvunzawo ndizvo here zvichataurwa nengoni kana ndizvo zvichataurwa nouyu, kuti andigona kurasika. Pakanzi panoda kuitwa ruzhowa rwekuvhara marufu aya zvisarambe zvidzokonoka, ndo pazvakamirira nanhasi. Saka nditoratidza kuti sekuru ava vari kupuputsa sei pakuvhurwa kwedhoo kuti musha musarambe muchiitika rufu. Ya, pari kuda kuzivikanwa chamumiro kudai, zvinhu zvinonetsa kutambira maitiro amukazviita kune mumwe munhu anenge akazvitarisa kuti makasvikochera gomba mukabva maisa chinhu mukaisa ungaa muteuro. Ndokubva mafushira nemagaro. Kuita kwokudaro ikoko ndokusina kunyatsoti jekei kwavari. E, mhuri yavo yamukutaura kuti maibatirana nemhuri irimo here muno? Hongu. Vana vavavo? Hongu, varipo. Ndivo vamaifamba navo muchiwirirana? Hongu. Pamusha panga pari pamusha pani? Pamusha apa ndepababa ava nevana avo. Nevana vavo. Hongu. Saka ndopamukaita izvi? Hongu. Mabva mukuudzwa nemati nengoni? Vekukama, hongu, nengoni. E, iyoyo nyaya inoti netsei pachivanhu kana takatarisa zvinoitwa saka hatikuziva kuti vemhuri vacho vakagutsikana here nemaitiro amaiita inini nemaitiro amukazviita kuti vemhuri vangaba vana vazukuru vababa vanonamata here? Hongu. Saka vanamata. Asi maiwirirana pakuita kwamukaita kuti maiwirirana. Hongu. Ava chete ndo vasina kugutsikana nazvo. Hongu. Saka mhuri dzacho dziripo. Eh, vamwe vacho varipo. Muchitobhuya. Eh, regai tidai so. Nhau iripo ndeyekuti tanga takateerera stereki tichitaura. Eh, mwana wafa ndizvo baba wake vanonzi vakashayawo. Mwana anga achigara naamai kwaafira ndizvo baba vemwana uyu vanga vasina musha ndizvo baba vemwana vanga vasina here pavo pavanga vakavaka pavanoti pavo vanga vasina hatindizvo vanapo pavo pavakavaka. Alright. Saka pamba pavo ipapo pavakavaka ipapo baba ndo pakachemerwa mwana here? Kwete. Hapasiripo. Mwana azonochemerwa pamusha pasekuru. Panouye ndo pamusha pevanhu. Saka ava vane nhau yokuti pamusha pavo ka nhau yazosvika kuti pachicherwa gomba rofushirwa nemagaro pamba pava. Dai zvakaitikirwa kubva kwababa mwana ka hatiti, asi zvakaitikirwa pamba pani pevanhu. Inini ndiri kuedza kutarisa ipapa mese pakadai munogara mumusha mumwe chete ndizvo? Ndiri kutaura nyaya yekuti uyu ndisahwira wangu ati ndizvo? Chakaita kuti muzoita zvinhu izvi imuchiziva kuti musha uyu une muridzi wawo asina kukonsaltwa kuti ndo patasvika pataakuita izvi, sei zvakaitwa saizvo? Hazvaigona kuti zviitike zvichisvika pakupfurikidza kusvika pazuva ranhasi zvisina chitendero. Imbotsira izvi chitendero kudzoka. Kwete chitendero chechiprofita, chehweve ukama, nekuti umusha wamunovaridza. Ndizvozvo. Right. Chitendero munhu afa anopinda chitendero ichocho. Tasvika manje isusu waviga vamuimbira semwana munhu anopinda chechi yavo hatiti ndizvo? Nhau iri pakuzochera gomba pamba pava moisa zvamakaisa ava havasi kuzviziva zvaiswa izvozvo. Gomba kana makarichera nechamakachera nacho chakazokandwa ndokuzofushira nemagaro, zvinorevei? Hatidonyaya iripa ndonhau hombe yacho iyo. Tabvisa chiprofita, ndowati tachibvisa chiprofita, titaurire kuti zvinorevei, chawaisa chii, wazofushira nemagaro. Kana vanhu vese vari kushamisika kuti zvakamboitika ku ukachera gomba apo unofushira nemaoko, pamwe wachifushira nebadza, kana uchera nebadza kana kuti, but nemagaro. baba hati muri kuidzwa hatisi kuda kuti tidzvenge tingatsvage zvese izvaa wazofushira nemagaro uchifushira umu izvozvi baba ava vari kuti vakaona gomba iroro pakafushirwa nemagaro vari kuti nzvenzverepi hapasi kuchinja saka baba ava vakati guchutu kufa igomba iroro ranofunga ndorandiuraya vana gomba rawakafushira nemagaro ndo rine nhau iri muno kudare nhasi wazofushira gomba iri nemagaro pamusha pangu pamusha pangu zvese zvokuchema kwamakaita makapinda chechi makaita zvese havana basa nazvo vakati aiwa zvinowanikwa ko iyi yawazoita iyi pamusoro mama kuda yavazoita iyi kuda inonge ine reference because ndiri kuona ana amai ava vanenge vari kuitsigira chaizvo kuda mukanzwawo kuti vari kuti ah. Nhau iripo nhau iripo panapa ava vakwira dara huya uzondiudza chawakaisa kugomba uko gomba rawakazofushira nemagaro ava havana kuramba varamba dai avaramba ava takuti ko imwe witness yakaona zvichiitika ndei zvino havana kuramba ndonyaya iri pa here pane munhu ari kuziva chakaiswa kana makaiswa chura kana makaiswa chii ataurika kuti takaona chakati chichiiswa simuka kutaure bro uyai kuno Kumbira zita renyu. Tunzai Madoka. Madoka. Ya, chakaitika chekuti nguva yatakapedza kuviga mwana tiri mumakuva tangokumbira ukama takati handei mumba tinotokurukura nyaya mafiro aita chi mwana. Imi muri chii? Muri chii paukama hwavo? Hatina ukama nawo. Mwana wavo ndanga ndakaroora naye pamwe chete. Ndini aigara nemwana akafa. Dzokororai. Inini. Mufi uyu ndiani uyu? Mwana wangu kandichimuona. Mwana mukoma. Ndakaroora pamwe chete nemwana wavo wokushaya. Mudzimai anga aripo. Ima hamusi chindau? Handisi chindau. Pane mumwe chindau here? Varipo. Chindau. Imimi maka inini ndinegara nemwana uyu. Okufa ndakabva naye kutsviya nepfamba papi pamba ndini zvakare ndakazoti vanhu vakazotikumbira vakumbiriswa nengoni kunzi kumbokumbira vanhu tingoisa tavaka miteuro nemafira aita mwana ana kufa zvakaita se zvakanaka. Imimi makapinda pasiri penyu hamuna chinhu chamunoti mabvumira kana kudii because hamunei nemwana. Ndikuda chindau. Endai zvenyu munogara pasi pangu. Chindau ngaawe. Pamusoro pamusoro mese makakutenera nemi chakaitika ndechekuti mushure mekunge mwana ashaya ndini ndakazotondigere parufaro akashayira kwaadhamu kubva ndadaidzwa kubva ndanosvika panzvimbo akashaikira mwana kusvika aburitswa mumvura aburitswa mumvura pandakafonera baba tichiti tikuuya ikoko baba vakati haasi mwana wangu haasi mwana wangu mwana mwana wenyu itai zvakuita se itai zvakuita kubva ndazofonera munin'ina ari kuharare kubva ati mwana ngati newe kupurazi kunoenda kuvakirwa baba vake. Kubva tazonotora mwana takauya naye kupurazi. Tauya naye kupurazi e, mwana akachengetwa, mwana aienda kumasowe sekutaura kwazvaitwa, mwana akachengetwa. Mwana mushure mekunge achengetwa ndofunga tisati taenda kumakuva pakadaidzirwa kunzi kana tabva kana tabva kumakuva tiri kukumbira kuti veukama vese muzopinda mumba timboita se timbotaura. E, saka tabva kumakuva takazopinda mumba. Eh, ndopakataurwa zveku yehuku yakasiya yaiswa eh, baba vazukuru vavo takavati vaita vatiudzire baba kuita kuti ndiyo nyaya iyi saka vazukuru vakati vasasekuru vasasi havapindi mumba imomo ndokutaura kuita vazukuru saka vakanga varimo vemhuri nokuti vakatobvunza mapostori tochi tovaka here chi muteuro vakanga vari mumhuri vakati vakati muteuro ungaita se ngauvaka muteuro kubva mwana uyu akazochemerwa baba vake vanga vaine pavakanga vakavaka asi baba vakachemerwa pamama ndivo vakachemerwa baba Saka iye takatongoti vanokumba vani kwambuya vake. Kwa baba vacho hakuna ichi hakuna hari. Right. Iwe ndiwe chindau. Baba womwana afa. Ndizvo? Vakabvumira kuti paitwe gomba iri ndiyani? Munhu wezvokwachinda wakanga akapinda dare iroro ndotanga takabvumira ndizvo. Munhu wezvokwachinda wakapinda dare iroro arasi vakangotendera kuti kuti muteuro ungada sengauva nechikonzero chekuti tarwadziwa nokuti hazvingaite zvekuti pane zvinodochi ndokuti makore mana manje akatoerekeza Chindau, kuti chibage isati chindau, chadyiwa tiri kuchera mira, mira. Musha uyu iwe unotonga here baba varipo? Saka uri kuona kuti nhasi baba vakwira dare iri. Munhu avakwirira ndiye avakaona achipara mhosva. Hatidizvo? Kureva kuti hako ichanohakanurana iwe ungati kwangu nevamwe vanhu vese vatati navo vari kupi vatori vauya zvanewe chete vazvo ana chikomo wangu wangu ari pana iwe chikomo uya ndo ana chindau vanhu vamwe chete gara wakanga uripo here pane zvakaitika wanga uripo zvakaitika izvi waka makazvibvumira here kuti zviitwe Handina kwanisa kuzvibvumira kana kuti kuzvigamuchira because ini ndakatanga nosvika ndobvunza mukoma mukoma akati hapana chandiri kuziva ndokutanga ah saka hatikwanisi kupinda mupi mumba macho because kana mukoma vachiramba isati kwanisa zvishuwa zvakaitika takatogara panze tina vanhu zvese zvekutaura zvakaitika zvishuwa iyi idzi haisiyo here varidzi vemusha ndivo pane chinoitwa here chisinga chisina kusvika pavari vochibvumira kana vati kwete voti kwete ava ndo varidzi vemusha uyu mwana ndosaka maona murume anga agere apa ati inini mwana uyu mwana kama kwamadzimai mukwasha haagoni kupinda panhau iyi hatiti munhu anopinda panhau iyi ndiwe kambodyariwa kuti uite zvinhu izvi vakanga vakutuma ndivani ndivo vakomana vana vafirwi vane mwana afa ivavo sekutaura kwake taiko ivava asi asi imi vakamudariwo sezvo vari vana vakange vakutaura makana hamuna kuzofunga ufunge kuti vana baba vari kupi makamboedza kutaura nababa here pamusoro baba munin'ina wababa ava anova munin'ina kana kuti mukoma weava kusaziva muukama womuberekana ndiye anga ari makamira nevakomana vachidairana and iye ndiye nyakutaura kuti chokwadi itai asi mukoma asi kupinda mupi Vanga vane chikonzero here chakaita kuti vasapinde? Ah, ini chikonzero chavakanditaura baba ava ti ndichikurukura navo pafoni vakanditi imba iyi ndiye mwana mukomana gotwe anova ndiye ane mwana ashaya futi zvakare ane mukoma ashaya saka handaigona kuti ndipinde mumba momuroora saka ndakangoti itai sekuita kwenyu kwamamunako ndokubva wanyarara vakadaro kureva kuti ini handina pandaipinda changu ndanga ndiri vabatsiri kubatsira zvinoguma nenguva But pane pamwe pandanzwa kana asina kukanganisa kunzwa ava achindave vachitaura kuti kana kwakazonovigwa mwana muzukuru wavo inini handitomboziva kunogova vacho handina kuzombosvika kureva kubvira pokutanga rufu zvichitanga kuitika panga paine connection yanga yakanaka here nekuti ava vaizofanira kuregera kuenda kunokuvigwa muzukuru Chii chakaitika? Pamusoro chinozoitika pakurangudzana kwavo ava ndiko pakuchasara nguva ndekwevakomana ava ndomukukurukurirana kwavo mavigiro nezvavaida pakuita paukama wavo ikoko handiko. Eh, iwewe kamudyariwa hauna kubva kumasvingo kana kuti kwamutare kwatingati kure wauya kurufu ati unogara mumusha imomo unoziva kuti ava ndo baba womusha uno hauna kuremerwa nazvo here kuita izvozvo baba womusha waunonyatsoziva kuti ndovaridzi womusha u mm. havana havamo mukati mazvo hauna kunzwa kuremerwa Pamusoro wechii kuremerwa nazvo inini kusida kunyepera handina nechikonzero chakanditadza kuti ndisaremerwa nazvo ndakasvika kuna baba vagere nasabhuku apa ndikasvika ndikavabata mumaoko nedzone dzesekuru zvikanzi ah ndanga ndikutsvaga kwenguva refu asi foni yangu yanga isingaiti ndikati vasekuru hamaitadzaka kuti foni kana dai katadza asi kuvapenyu vanofamba netsoka havatadzi kufamba zvikanzi aiwa ndonyana enda kuchiedzera kuti sahwira wako atora mwana wake zvakare ndikati oh aiwa zvakanaka sekuru saka zviri kuguma zviri kupi zvikanzi aiwa endai kune vamwe kune vakomana ndo kwamunonoita zvinhu zvipi kuchipostori chenyu moita zvamunoita ndakasungwa sekuva ndikaenda kuguva kusvika nguva yekuigwa kuvanhu tiine vana vacho ana baba vacho vaita kuti aiwa zvese namudhara akapedza saka ina hanzi kugona kusecha zviri kuseri kwavo ndikutarisa zviri pamberi Zvino nhau iripo ndeyekuti isusu sedare tinotarisa pane nhau. Munhu akwirirwa dare ndiwe wakawanikwa uchiita zvinhu izvi. Munhu akwirirwa dare ndiwe wakawanikwa uchiita zvinhu izvi pamusha wavo. Wakaita zvinhu izvi pamusha pavo iwewe kamudyariwa, ndosaka wakukwirira dare. Munhu akakutuma kuti uite izvi haasiriye muridzi womusha. Tiri kunzwanana here? Munhu akakutuma kuti uite izvi haasiriye muridzi womusha. Iye zvino zvakaona vanhu vari mumamisha umu vakada kutorana kutorana muprofita kana angavana chatinoda kutanga kuziva ichi ndechekuti vawirirane pamukaa ipapo pari kuitwa izvi Maitire amakaita kunongedzera ndosaka uyakwira dare Hero mwana wachindau. Hero dare. Rakurema. Baba akwira dare. Zvamakaita handizvizivi. Zvii zvamakaisa mugomba umu? Saka eh, haisi nyaya yekuti inyaya yekuti ingave nyaya yekuti ine ari kuiramba Hai. Regai ndimboitenderedza makurukota angu. Makurukota angu edare. Tibatsirewo panhau idzi. Uko. Eh, tibatsirewo. Ngotaurawo zvaunofunga. Sunungukai kutaura. All right. Nhau dzacho eh, tibatsirewo baba avo. Nauka a. Yeah. Pamusoro imambo, pamusoro makurukota. Hayi, ndiri kuona hangu kuti nyaya yakaitwa pakufuchirwa kwezvinhu inyaya yekuti chipo chokuti vakananga baba kuti ndivo vari kuuraya vanhu. Vakanongedzera baba avo kuti ndivo vari kuuraya. Handiti murupa? Ndonyaya yedu izvi. Ndiani mumwe? Taurai. Pamusoro yedare. Pamusoro makurukota navo vose vakateerera. Inga ndine mubvunzo wandandisida kunyatsonzwisisa. Pane pandisina kunzwisisa pamutauro nababa. Hongu, tinokwanisa kutaura kuti maprofita vakananga baba nevana vavo. Zviripo mumhuri hazvishaikwi. Asi ndachida kunzwisisa vanenge vataura panyaya yegomba kuti gomba iri paranzi vakange vachitsvaira kana kuti vakasvika ipapo pane zviri kuitika pagomba. Handina kuda kupanzwisisa ipapo kuti vati pari kumboita sei pagomba first. Tibatsirane. Gomba hanzi mvura yakanaya, yakanaya nezuro rakaita segomba. Aiwa, ivhu racho rikuratidza kuti Oh, harisi kupfudzika. Harisi kupfudzika. Kureva kuti magara akadhinda. Hatitaurika. Akadhinda haasi kupfudzika kana mvura yakanaya sei. Yeah. Semhuri ukaona mhuri yaungana kazhinji kacho vachitaura nokuti zano ndoga akasiya jera mumasiko apo pakaitwa zano vese vaviri handitika baba vakagarwa navo nemhuri baba vakati havasi kukwanisa kuti vaende mumba yemuroora sekuru vakaita madzibaba avo handizivi havo kuti vanonamata chii right tobva ipapo baba sevazukuru kana achienda kunovigwa ivo baba sekuru ndovanotombotanga vambonoratidzwa kuti tikuratidza kuti tinoenda vakasumwa here sekuru ava? Ndofunga hamuna kunyatsonzwa sekuru kwakavigirwa mwana ndokwavaida kuti avigirwe iye kwakasiyana ndizvo kwakasiyana hungu mwana uyu haasati abve zero ane gumi nemakore gore rimwe chete Kupa muenzaniso uri padhuze mwana wemunin'ina wangu vatanda chikomo akarumwa nenyoka zvinyi munozviziva takauya tikamuviga pane vamwe vana vadiki kunoku kwachikomo kunoku haana kuenda pai pane vakuru Kana iko kumusha chako uchida panovigwa vakuru anga abva apfuura zero ane 25 26 years anovavarira kunovigwa kuna vakuru asi kuri kure pane vakuru vanga vane zvimba chete. Alright. Nhau yamuri kutaura ndo nhau here yamakazoita imi makanongedzera kuti uyu muzukuru ngaavigirwe apa? Kwete, ndopatikapesana. Saka imi maida kuti muzukuru anovigirwa papiko? Paive paripo here pamakanga muchida kuti avigirwe? Ini ndaenda kuti anonovigirwa ku pazasi pesitendi yapababa wake pane kachuru karipo. Sezvo haana zero rokuti Azonzwa ngoma inodavarapa tikatamba makuva. Okay, saka kureva kuti imimi pamanga muchiti muzukuru avigirwa arege kuvigirwa apa pane vakuru anofanira kuti anovigirwa apa ndo pasina kuzoteedzerwa nevanhu ndozvazvikureva ndo pasina kuzoteedzerwa asi manzwa ataura kuti baba vakati ndowenyu Zvakabva pashoko irokuti tinotoita zvatinoda ndati ndabuda mazviri pamusoro navo paini chako chaiko ndepekuti baba nemhuri yavo chaivo chaivo havagarisani kutaurirana chokwadi chakanatsozvara nhasi muri kuunganidza vanhu mukati medare ramambo Kuti mugadziriswe chamunofanirwa kuva muchigadzirisa magadzirisa kare kumba nemhuri. Eh, eh, vaprofita avo vane mhosva yekuti mhosva yavo iri kuenda kune avo vana nekuti vana havana kukonzarutana nasekuru avo. Sekuru avo vakataura here kuvana vavo vana vakaramba kuti mwana havigirwa ndopane mubvunzo wekutanga. Eh, vana vakaramba here apa ndaitobva ipapo touyazve eh, munamato kana wanziwo munamato wekunzi wekuvhara rufu mukati memusha hapana anangwa tiri kuvhara tiri kuvhara pavharwa rufu hapana anoda rufu tese kana ini ndivana pandikatotaura kuti rufu ruri kuuya dai raioneka ndaimhanya ndaitiza hapana anokuda naizvozvo vana havasi kuda rufu mukati memusha vakatsvaga munhu anovhara munamato wakanzi kuvhara rufu Nhasi uno ndowauya kuzotaurirwa namuprofita kuti chawakaisa mugomba riya ndechipi. Profita akati aiwa ini ndakaisa munamato wekuvhara rufu. Vabva vavhara rufu asi munamato wakazovharwa nemumwe mutoo wavakaratidzwa ava nemweya mutsvene kuti vharai makadai nekuti vanovhura rufu rwacho vanovhara vakadai. Indikuona sekudai maporofita aya Vakaita inonzi pachirungu actions speak louder than words. Naika. Ichiitirawo kuti baba azeza akati kwata hunge aita purity. Pamusoro tingangoongera ndinoziva kuti vari kuombera vazhinji vazhinji kuchechi. Ndinokutyisa kumberi. Hatitaure nyaya senyaya. Nokuti nyaya iyi tinoda kuti timboitaura takanangana nenyaya yekuti ava vauya nenyaya yavo yakaitika mukati memusha wavo pamba pavo. Vati ndo nyaya yavauya nayo. Eh, ndofunga kunyange ini ndikange ndakatarisa ndinoona kuti vana vangadai vakabva vatongogara vakatoramba kuti mwana iye haasi kuzomuridzirwa pamba ipapo. Vangadai vakagara vakatodziramba nokuti kunyange ndokunge pakange pane kufungirana vangadai vakadziramba. Zvino vakaenda pamukati vakaenda mumusha mababa ava vanove ndivo vacho vavanogona kuve vari kufungira vakaita zvinhu zvavo zvavakaita imomo. Saka baba ava ndo zvavari kuti ko mandiuya pamba pangu kuzondiitira zvakadai kuzondiitira gomba gomba iri maritii pamba pangu riri kurevei ndonyaya yava baba baba varamba here kuti mwana achemerwe mumba umu vakaramba havana mwana akachemerwamo mangwana taakuda kuti chinoviga dare rekuviga rakafamba sei tiri kutaura nhau iri straight nokuti muridzi womusha muridzi womusha taakuda kuti tichizonoviga manje mangwa ah, vakare vechechi varara vachiimba vachiita zvese taakuda kuti tichinoviga mwana arara ari mumba kwakuda kuchinovigwa ndo patiri kuda isusu kuti pakafamba sei Iwe chititsanangurei. Maakuda kuti muchienda munoviga mwana uye mangwana. Chii chakaitika ipapo? Baba anga asipo here? Nevamwe baba vake apa padhuze nokuti muchemo funga weaanoita plus mwana uyo anga ane 12 years saka mwana kana akutonzi akuenda kuchikoro mumba ndikuona kuzhinji kwacho mwana ane 12 years hatadzi kuenda pane pane vakuru akati ngaende kustendi kwababa wake. Takati pachivanhu vamwe vakuru vanoti guva harifanira kugara riri rega rinogona kusudza rimwe guva. Zvanga zvakati kuda kungoenda pane vamwe vakati harasi zvakati zvasendwa kwababa vake. Uku handati ava vari kuwanda maoko saka haafaniri kuenda ikoko. Ngaende kusendwa kwababa vake. Saka pakazoita kupikisana kuzosvika taona ta hatingangoramba tichikakavadzana nzvimbo inofanira kuchecherwa mwana ipi Chiporofita zvachinoita handiti vanhu vanotanga vaenda vombonobvunza kutanga vanobvunzira kuti ko chauraya mwana chii handisi kuziva kuti pane here zvimwe zvinhu zvamakange mambonzwa kuti chauraya mwana chii ndiwo mubvunzo wandinoda kuti ndibvunze iwoyo nokuti hamungangoeri kana mangongonhira muno kana muchitemba muchivimba nemaprofita munoda kuziva kuti chauraya mwana chii. Ndingangoti kunyange ndufu dzimwe dzinhatu dziri mumashure dzakuoma hapana patingangofamba semhuri kuti tinorara sokumvura kana chii. Ya, inini ndiri kuona sekuti dambudziko ravakaita nderekutadza kuwirirana nababa venyu zvinove nhasi zvaakusunga iwewe nevamwe vamakaita navo nokuti chokutanga baba vane pavainongedzera imi mukaramba kuvagamuchira mukati ngaaende kune vamwe e, zvakare ipapapo kana muchiti mwana anga ane 12 years muchatamba guva here zvisina baba ava mukati number two chinhu chandakadzika panapa mavigiro azoitwa makotserwo aitwa muteuro wacho muteuro wokuti Mochera zvamakachera, machera ndobva maisa zvamakaisa mukati umu, kubva maiswa muteuro, kubva mavakwa muteuro umu. Pakuzofushira nemagara ndo paita kukahadzika kwekuti dai maida kunyatsoita zvinhu zvakanaka. Chokutanga manga mapesana already nasekuru venyu kuti asavigirwo asachemerwo Maakuzoenda futi kumba kwasekuru kuti tochivaka tochivaka munamato kumba kwasekuru kwamamboramba futi kuteerera. Saka mukuona kwangu imimi muri kurakidza kuti sekuru ava ndo varoyi. Hazvina kutaurika nemuromo asi neaction yenyu zvinove chaita chihani kwavari kuti ah handina kumbozviona izvozvo. Eh, vaprofita vese kana vatinonzwa kuti vanofushira munamato nemagaro ende yezvino izvo vari kutaura nyaya yekuti panzvimbo iyoyo hapapinde mvura saka mimi ndimi mazvisorera nyaya yenyu iyi kana muri munoidaira kana muri munoiramba asi chokwadi chiripo ndechekuti mimi makakurira mudhara wenyu kuti vapostori Kana makuita miteuro yekufushira makomba nemagaro idzimurei idzimurei miteuro iyi hatidi kuiona izvi nhau iripo baba taona isusu kuti zvamataura ichokwadi zvakaitika Gomba rakacherwa ukafushira nemagaro chakuita chamusingazivi. Tiri kuzviona panapa. Imi ndimi varidzi vomusha. But taona isusu kuti ye uyo akaita zvinhu izvi akatumwa nemwana wenyu. Vana venyu ndo vakakutuma kuti aite izvi. Ndo nhau yataona pano. Zvino imi makakwira dare kuti mukwirirewo chokwadi chibude pachena. Nhasi chabuda pachena kuti mwana wenyu ndiye akakonzeresa zvamakwirira dare. Endai zvenyu munogara pasi vaviri vari pakati. Vari pakati. Postori kayo. Dare riye rawakamuka kuseni uchiti chirega ndichinoona baba mumba umu ndivataurire kuti tasvika panhau yekuti takuda kutsvaga musha ndo nhau yakupinzai pano nhasi ndo yakuita kuti kusvike pano nhasi hamuna kuwirirana nababa zvese zvamakazenge maakuita baba wakanga vakusiyai zvakadaro vasiyei nhau yavo yanga iri kuti toda kuzoenda kudare vandiudze kuti chii chavakaisa mugomba umu zvino iwewe ndiwe mwana wanga uripo wakabvumira kuti muprofita uyo aite zvinhu izvi iwe ichitaura kwatiri isusu vedare baba wako achinzwa uvataura kuti mugomba makaiswa iko chii chakaiswa makaiswa hoko zvino ndozvakagumbukira baba wako Ndozvagumbukira baba wako kuti hoko yakaizvi yakaiswa imomo zvakaitwa sei here ndini ndiri kuitirwa here pamusha wangu tarisa nyaya hatisi kuvenga munhu hamuna kuenda kumaprofita imi kana kunotsvaga kuti ndiani ari kukonzera marufu kana kuti mwana wauraiwa nani hamuna wataura Zvino baba avo mumwoyo mavo vari kufunga kuti pamwe ndini ndiri kuitira. Hati ndizvo? Saka isusu tiri kuti isusu nhau yegomba iyi yabata iwewe muprofita tamubvisa nokuti wakamutuma Baba, nhau yamakwirira dare imi yabata mwana wenyu. Ndiye akabvumira munhu wamakwirira dare kuti aichere gomba. Aise hoko, hanzi makaiswa hoko. Hanzi hoko iyi ndeyekudzimura marufu. Ndozvikutaura mwana. Imi munoti Vakude pachena zvinozvitambira nemaoko maviri. Munhu akakura wakurirei ndiye muroyi, ndiye muroyi. Eh, handisati ndasvika zera rekunzi ndakura ke kurwara kwandinako asi sekuru vangu vachikomo muzukuru wenyu masimboti ndiye dunzvirei wakakura gore randaberekwa ini vanonzi vakanga vane 27 years vachagona kufamba nokukura vachikambaira tikagara navo ndokumba kwataitotera kuna asekuru vakafa ndane 9 years 1948 vachinzi vanga vane mazana mairi emakore negumi pamusoro hatina kumboona izvi kana pane iro zedu hapana vanhu vezera irori Tine muzukuru wedu akazvara mwana wake musikana anonzi Rena Masimba. Mwana wake musikana takanomuviga kuchiri kusango, kusango akanga ane 15 years. Achizouya mwana wemukoma wangu azukuru kuSouth Africa akafa anga asati asvika paumhandara tikanomuiga futi kusango ipapo tapapa nhau yataakuda munoti mwana ndiye akabvumira ah, apa apa handichapagona. Hatimukuona kuti ndakananga ndikaona achifushira nemagaro. Saka zvabuda pachena kuti ava havanei nazvo kana akaprofita otherwise vaiprofita zvisiri izvo zvisiri kumweya. Eh, regai regai tidai vanhu vaviri ava tisu tinogona kuvapesanisa hatiti iwewe zvawakaitira dare riye rawakaita nababa kusei maakutsvaga musha pfungwa dzako wadzitaura panapa saka wakazofunga kuti uchiita zviri maererano nepfungwa dzako zvisina baba mukati ndizvo Pamusoro. Ini ndiri mumwe chete andaikwanisa kukunda kukunda musha wese nokuti mhuri yese yakarasi yakanga yandasaa saka ndiri mumwe chete andaikwanisa kukunda nokuti baba vakanga varamba vakati handisisi mazvi saka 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 mhuri yese rese yavangotonga zvese ndati ndere ndere Eka nhau iri iwe ndiwe wakamirira mhuri yese yakazoti ngazvi ndizvo eh, ndiwe nokuti ndiwe ndiwe iwe ndiwe baba kumunhu baba womunhu ndiye anochera kai ruwako ka ava havachera so iwewe ndowangone simba manje mwana wangu dai iwewe ka wakaviga mwana wako iyeyo nevanhu vese zvamuri kutaura izvi makaita izvi aiwa nhasi pasina dare rino but makazonochera gomba atora kurirwa dare makazonochera gomba makaita zvamakaita mhiko or whatever kureva kuti pane zvimwe zviri mumwoyo mako iwewe zvaunogona uri kufungira pana baba wako hapana saka chikumbira regero na baba wako eh, eh, eh. Baba wako Ai, dzingidze, nyatsotaura chaizvo, kufunga zvinhu pamwoyo pako. Saka muchanobviswa gomba iroro here? Pagomba pakurata dare rinenge raungana vanga varipo vese vakabvumira kuti gomba richeyo. Aiwa, mupindura ndiwe. Anoti kuti ndini tinobvisa gomba iroro pakutoda vanga varipo vese kutanga vaungana eh, regai tikutaure ndichiti chauri kukumbira baba wako kuti vakuregerere chii hatina zvokwanisa kuvaturira kuti avarasi kuti takaora muteuro wedu Hauna kunge wawatumira. Ndozvauri kukumbira regero baba. Saka iwe wakupindura vachiti saka gomba iri maakuribvisa. Kuti ndoribvisa inini ka. Dare rindonge ratase ratoungana ndanenge rasi. Munhu akaita izvi haasiri here akuchatuma kuti achiita abvise? Kana ari ari kunobvisa asi dare rinenge rakaungana kachi mhuri yacho yese ita seichibvumirana zvinoti ini ini ndakati ngirino ngaibviswe pakawana chimwe chinoitika vachiti vakanga vachiti vakadziva rufu pakazona chimwe chinoitika demo rinenge riri kumusana kwavo. Garagwa. Eh, nyaya iripo pana ndau imhuri yako nhau iripo ndeyegomba iyi Saka takudzokera ka zvakare kune vakaita zvinhu ndondoikuti saka hauchagara iwe uchiona gomba iri gomba dai rakaiswa makafamba. Makataura mowirirana kuti pari kuda kunzi paitwe zvakati muri pamwe chete, hati ndizvo? Zvina zvakaitwa zvisina baba mukati. Ndozvakaitika. Zvakaitwa zvisina baba mukati. Ndomhosva iripo. Zvinhu zvamakaita zvakaita zvisina baba mukati muridzi womusha uyu. Hapo. Dai zvakaitikirwa pamba pako iwewe sababa kumba kwamavaka uko kwawakapuwa kunzi garira ukoko. Kana kuriko kwairehwa kwainzi ngakunovigwa uko kuriko kwakaitikira zvinhu izvi. Kana gomba iro rakacherwa uko ava vaikwira dare. Vanhu vacho vechechi vari iwe, vanhu vacho vechechi yenyu vari muripo mese, ndo vanhu vese vari kuombera. Vakuru vacho vari kupi? Vanhu uyai, magogodera acho echechi. Ana soro jena ndo vatiri kuda vanhu. Ana soro jena uya. Eh, regai tikutaurei munhu anopinda chechi yaanoda hatindizvo munhu anopinda chechi yaanoda hatimanikidzire munhu Baba womwana uyu makanga muchinamata naye, zvamakanga muchinamata naye nhasi afirwa nemwana, mwana wafa, ndochechi yaanopinda, handizvo? Ehe. Zvino imimi sevaridzi vechechi vesangano makanovaka muteuro pamba pemunhu iye muridzi wacho asina kuzvibvumira munoti kudii baba? Pamusoro vedare nemakurukota ese, ini ndini mutungamiriri wesangano repaRojisi, zita rangu Madzibaba Douglas. Ichokwadi Rufu mwana atainamata naye. Zvadaro takaenda kuna baba Achindau nekuti ndivo baba vataiziva tigarisana kumapurazi. Takaturirawo dare vakati baba mwana akuirwa kupi kumusha pana sekuru kwaachengetwa. Akati kana kwakaremawo tinoigira kupi kuno kupurazi. Kuno kumashoko akazosvika kuvanzi mwana ngaauye kuno. Chasvika chekutanga Takatoona kuti zvinhu hazvina kumira zvakaita sezvakajeka. Paida vanhu vanotema huni, baba vakavarambidza kutema huni. Pachibva ipapo kuti tendi ikakwe chai chai pano pakaita se pakanetsa tendi haina kukakwa. Fuka takarara chinaiwa nemvura. Kumakuseni dare rinoridzorera kuti kuna iye mwana watikava tinosuma kuti handiye anotitungamirira nevamwe vake vose. Zvazodaro pakaita nemakwikwidzano kuti uyo aende uku uyo aende uku vana vakati aiwa pane vamwe ndipatotiradzikachi mwana uyu pakakawiriranawo pakaenda pakanotemwa guva takachera takaradzika chi mwana mushure maizvozvo nokuonawo chikonzero kuti aiwa apa mandufu awanda mweya waiona kuti mandufu zvaawanda aya tave kukumbira muteuro tichienda kurinda takadeedzera vamambo kuti aiwa tichidzoka kuti mbopewo chidimbu chekuti vanhu musarudze nzira yakaita se yakatambanuka kuti panhu pa pasagare pachichemwa gore negore areruya tichizobva ipapo tadzoka tavimbisana tese semhuri yakapinda mupi umu vakawirirana mhuri iyi kuti no muteuro watakuchemera panapa hausi muteuro wekuti anzi kudzimura chete chi izvozvi baba ndatenda mataura zvakanaka kwazvo nhau yatinayo panapa. Ndeyekuti ava ndo varidzi vemusha pamba pamakachemera ipo paya ndo varidzi vawo. Zvamakaita zvese tiri kuona kuti aiwa kwavari hazvisi chinhu chakaipa kuti makachemera mwana wavo muzukuru wavo mumba mambuya havana kuramba. Nhau iripo chete ndeyekuti makazoita muteuro usina mvumo yava munoti kudii? Isu semhuri vaifambidzana tichifamba tiri pamwe chete nekuti mhuri yanga yakaungana vanga vari outside chete ndibaba mhuri yese yakatiwo aiwa isu nokupera kwedu Baba. muteuro ngauitwe Mami titaura imi tichinzwa pano. Ndotenda. Makasara moita basa iri asi makaona kuti baba ava vakaipa. Ah, izvo zvakuda mweya nekuti mweya Mweya ndo wakaona here kuti vari kuratidza kutema? Ai, zvinhu Zvakaitwa zvatikasangana nemweya. zvakasangana zvakaitwa nenyama. Zvakaitwa nenyama. Nenyama wo. Eh, zvekutoti nyama yenyu nenyama yavo nyama yenyu yakatonyatsoona kuti ava vari kurambidza huna hatiti. Makazorara zvenyu muchinamata but makaona kuti baba ava vakaipa ka. Asi vanga vatendera zvavo ka kuti mwana ngaaradzikwe pano. Aiwa, inini imi ndimi gogodera, imi varidzi vesangano, mukuru wesangano. Makazosara moita zvese izvi asi makaona kuti mwoyo wababa uyo hauna kunaka nekuti huni chaidzo vari kudzirambira. Hatiti? Saka nhau iripo nhasi ndeyekuti imi mazovaka muteura isina mvumo yavo pamba pavo has got the right. Zvino imimi tiri kuti munoti kudii kune muteuro wamakaita? Haleluya. Isakutodzorera kumweya nekuti mweya ndowakatotuma kana baba vanga vari pano. Right, isusu mweya wenyu iwoyo wamuda kuti todzorera kumweya. Isusu sedare tinopa judgment yedu pano. Tomirira mweya here? Panhau iyoyo nekuti chakatituma kuti tive tinovakira mhuri iyi kuti isave nemandufu aya zvakatobva kuizvi mweya mutsvene waMwari. Saka todzorera futi kupi mweya mutsvene kuti toidzimura sei nhau iyi dare redu rotambanuka areruwe. Saka isusu zvatiri kutaura isusu ndezvekuti ava varidzi vomusha vari kuti muteuro wenyu ngaubve. Wakanzwa ba? Muteuro wenyu ngaubve pamusha pavo. Pamusha pavo. Munhu ane musha wake ane right yekutaura. Asi kana muri kuti ari mwana uyo akakubvumirai kuita izvozvo, toti ndiye mwana ari kunongedzera baba kuti ndosaka makaita izvi. Zvino apa hapasiri. But baba vari kuti inini ndakutya muteuro wakaiswa apa nokuti muteuro wakaiswa zvisina mvumo yavo. Tinotenda vedare, ndozvatatiwo isu tinenge tiri vatumwi kana kuti venyu vatinokuti tiri makokuta emweya. Saka iwo mweya uri vari kutozvinzwa nekuti apa mweya hausati wangu. Madare esu mapindiro ari kuita kuti baba vakukumbira muteuro wavo kuti se ubviswe. Tinodzorera kumweya kuti inzira ipi yatinobvisa nokuti zvanga zvine chisungo. Saka imburai dare redu nhau iyi tozoiti yozodzoka musi wakati mabva kumweya here? Aya mweya wetu tinawo pano. Mweya uri pa? Uripo mweya. Mweya uripo baba. Mweya uripo. Baba, ngatimbotorai zvaenda kutarisa munhu mukuru. Munhu mukuru stereki. Baba imbodzitoraiwo muzviso mushangu dzababa. Kuti ndimiwo muri kunzarwo pamusha penyu imimi. Mbozvitoraiwo muri ndimi muri kunzarwo nemhuri yenyu imimi. Munonzwawo sei baba? Dai muri imi munongoeri kana makungoona pamba penyu imi pakuitwa zvimwe zvinhu zvamusina kumbosumwa munonzwawo sei baba wangu? Zvinorwadza chatakuda isusu nokukumbira kudai kuti chakatungamira apa ini nenyama ndaiteera mweya handiti iwo mweya ipapapo wotipatsanura kuti chikonzero chikataaabvisa. Regai ndikutaurire nyaya yemweya. Ndotenda. Mweya wenyu hatisi kuuda pano. Manzwa? Hatisi kuuda pano. Mweya wakambotaura mashoko ekuti uri kuda vanhu vedzinza redu nguo tsvuku iyo zvakanzi mutire kuda kukwirwa nezvakati zvakati zvakati muri kunzwa asi mweya iwoyo wakazoenda futi wakazoenda kunoba jira mweya iyo. Saka ini zvemweya handisi kuzvida panapa. Ndinoda nyama. Unoti chakatanga judgment yangu pano ndeyekuti endai munobvisa mutoro wamakaisa pamba powo ndapedza. Ndapedza kutonga hazvina hazvibvunzwe munhu. Tisapiwa gwahiti mweya watokukumbira vadziva vabereki tikukumbira kuti titendera here zvikanzi munin'ina wacho eh, inzwai nyaya yekutaura chienda munobvisa zvamakaisa pamusuwo izvi hatiti ngazvibve kana mune rimwe dare ramuri kuda rine chiprofita mukati rine vana nababa wavo ngavachitanga kufamba kana vane zvavari kuwana ikoko vana bvisa izvi atiti vafambe because nyaya iri kuitika zvekutaurwa namambo izvi ndezvekuti pakanzi pari kukamurwa ndufu handitika ndokusaka muteuro wakanoiswa zvino muteuro uyo wakazondoisirwa munhu nokuti kana wakanoiswa pamba pababa apa wakaisirwa munhu.